Ah, ndimi wekuNash Paints kanenge chimbotiudzai kuti zviri kufamba sei auma. Eh, Nash TV, Nash Paints zvese ikoko zvaka eh chimbotiudzai kuti hanzi chiko. Eh. Tamboya kuzochema makuru ano. Eh. Aiwa. He's a great icon and as far as the musical journey is concerned ndo icon racho ndo chibaba chacho chemangoma. All right. Tamboya kuzochema tateguru ancestor. Tauya kunhamu ancestor. Ah, tinongotenda. SeNash TV family so ayo tinongotenda, we appreciate. Thank you. Right. Yes, Slim Dogs. Tasvika kuma elders nengere tiinzwe kuti zvakamira sei. Ndikuona kuti mhuri yese yakaungana panapa nhasi chibaba chatisiya kudai. Eh, haa, zvinhu zvacho mashoka chaivo chaivo. Anonzi mahora ayaya because even takatadzawo zvaaccepta manheru, but now taapa ground so vanongoona kuti no, mukomana atotisiya and it's a great loss. Zvinhu zvarwadza sterek. I think tongoti runyararo kumhuri yake, shamwari dzake, and also it's a great loss to our fraternity. Ndo mangoma acho. We've lost talent. Salute, go well. Ah, musati masaluta bhozi asati anzwa malines nekiri mbichana. Aiwa, don't. Mbichana, ah, mbichana, mbichana, nekiri mbichana kuperekedza mumwe wedu nekiri haungambonzi hanzi hakuna izvozvo, hapashaike wa. Tongorowera, tongorowera hwani yake. Dai upenyu hwaitengwa. Taingochinga hwamai vangu. Salute, Soldier Love, go well. But Yeah, it's man. named